Hambisa udzo. Say guys for the people. Yashika guys kukuturura kuni. Varikuzoona ndapfeka masocks ndambonyera zichira. Oh. Kukutonhorwa guys. Tayari. Ririko kuno uturibe. Kuvune woshiri. Wachamurure. Kungo ichitsvagwa mugurupu rechikuru. Azviri wazvataura. Guys, tapata tiri kubaradzanwa. Pana mubereki wanyora mugurupu rechikoro. Manyorero aiita ndafuka dhai wakati musika wachikoro. Ndava ndafonera mama. Ndikati kuno kuna mubereki wafudza dhai mugurupu. Ndikati handizi kuti wakaitei. Hana yangu yarova. Wachinda kumukwenya wachangati bhizi kutora mavhidhiyo. Ndakumukwenya kuti washi gwashiwo haachandidaviri ndikati zvino waitei. Mubereki wabva anonoka kupindura mhinduro. Iwe asi dzai wakarova munhu. Dzai wakaita sei? Asi dzai wakaita zvezvisikana. Ravhunzwa mugurupu iri zidzana iri. Ndavhunduka vanhu vamwe vandida bati asi izvozvi wakabuda. Ihona kaidzo. Hamusi kudya here. Ngoti mazuva kune kushandwa kauno. Mabaro takatema takapedza. Tokatema. Kuzwa kutota mahenzonzo. Sefani. Ndo masimera unenge uchipiwa kuchikorera. Too dangerous. Saka budisa zvikira mina bata icho ndibatire ini. Toda kuikira. So, ndikuda mukuzi asata kuenda. Muku asati wapedza here. Muku Indo tonhorwa ini. Ndakapindwa nechando guys. Ndakatanga kupindwa nechando mamwesuru. Ndopenda ndakatanga kupindwa nechando ndikatya wachitona rimbomukinya ngokada kuti wandiperekedzana nawo wachimaenda moga kukwatisa mvura. Chichipinda kumakumbo masokisi ndasingambomarwa. Hamozona. Besa akapinda mumakumbo. Ndakazosvika ndikanotsvaka chichira ichi chimanyika. Ndatambura nechando ndikati ndofane chando wana Mwari. Hamozona. So, azvizvi ndaakuplus. Abva kubasa. Guys, the function was awesome. I'm very tired as you can see, but semwana wambovhunduka ndamuvigira ufungwa ndakutengera chi handizivi chingogesa washi mukoenda kunguruve uko handizivi manguri vaitsaka nyome tonta nani noshi washi chiuya zvinai washi hanhu vediwe kuri kungovira nyama inozayakudzai nyika iyi muku ari kubva uko kunguruve koendepi zvemuku uya kuno tsikaorai kwakuti sei kuchikoro kuchikoro kwauripo kwaushinakidze kwainakisa saka wazosununguka here pawazonzwa nyaya yako kuti yange rii hausati wainzwa iwe uri kufungira kuti kudii haunorasha mombere nestress asina stress nenamusa zvena nditi hanzi vanhu vakuseka nasi hanzi chii taura hanzi vakamitisa una waiti mukudzi wakuinda asi next year ndasvika next year watoguma handisati ndaguma ainondiwendiyezve kuri sei taura tiwe uri bhouno ungori basa chete chete ungoenda kumunda nekumombe kumombe ndinadzo dhisiki ndinanadzo hapa pakaipa hanzi zo nemubereki dango kutendai kuti makachengeta dhai zvakanaka ane tsika ane hunhu ndozvavataura wakamuitireiko wakamuitirei chifom 1 first week chakauya chai chakuchema chida kudzokera kumba saka nangotongotorawo manango chitanga kuchinyararidza chichete
washada kunyararidzwa gesi hanzi cha example wakanyararidza munhu sei zvakaitika tati saka aitoti achachema ndobva achadara ndida kudzokera kumba sekendiikepo 1 ndobva asati opota wamitaura nevanhu ndobva takazoenda kwaari ndikati ndikatanga kutaura naye todzokera kuharare tadzokera kuharare nonzai ndowashi unogara kwagutu zvamuri homboy wangusi batsira chichii zvese linora machipisa hanzi mwana akutsvaga dautaura nadhai hanzi angobvunza kuti dhai aripi everyday wangu mwana anetsika anotsvakwa kuita basa rokunyaradzana neebhodhingi iwe iwoka kome yako chawanyararidza here kana wakura mwana wangu netsika kutsvakwa kanzi unochengeta mafomu 1 tufambe ino mazinoita kakweshwe tufambe tiri kuno kusimbrek kumusha masiya wow vakuzwa sesimbrek hendi aiwa zvikutovaudza right kuti sei wasilima mazuva ano uri kuryei uri kumwei kana izhara zhara kwane 7 days ari matandariari handimwe angu ndiri musaladi zvanongozikamwa nemunhu wese kuti ndiri musaladi manje marenzi otendai mari yekusanganisa nomwe ime moshanda naye zvinozotifadza masvika marwendo runo zvinhu zvakatifambira zvakanaka zvatifambira zvakanaka dero inyaya yesapoti yemunotipa iye musina sapoti yemunotipa ka pasina chinhu kuda rambai makadero zvirambe zvakadero tongoti ko makaitamba zvakanaka here easter holiday iyoyi easter achingotambura chingwa uno ino zhezhara kapedzisira ratapudzika nenyaya yemakonyepa dzisina kana zvinoita zvakanaka asi chimwe chatozviwana ona chitora nzvimbo totenda edu dzakumaketa wena iwe ya chitiri boss bvisa chiri padome bviskwai pota shuwa inotifa ndoita seko inoku tinongotenda pane vanosapota shema munosapota nesu tichazama kuti vo vamwe yes tichazama kuti kana pane zvimwe zvomunei muchiita tozomupawo nezvimbasera pane urongwa kune kuripo amen yololololololo nyimo dzakapera dzakaoma asi kuna vese vanoda nyimo ndichavatengesera mugomo ndokubvatsvagira dzebhasira nyoro gaba kuna vaya vakatenga nyimo nokupai gaba handidzishayiwi asi zhinji dzakati dzakaoma time yacho yakaenda asi devakatevera time dzechinyoro asi bhasira yemagaba nyoro neiwanda ndokupai right zvakanaka ndo business mvupizvo yapakati chiindaposi sibu mira kwazvo komana chidoko ichochi anzi rekeni chimanditaure zvona veduwe hausi kundinzwa here inoziya iri pandu ikudeso vaya vakandituma nyimo nyoro veve nyimo nyoro dzakapera veduwe ndo dzamanzo dzakaindesa kwazi dzakaoma saka musazonditaisira ndichiuya nenyimo nyoro kuchikoro aizve ndichibuda pagedhi tiponyiti kuti vigire nyimo nyoro takadziona tikati maiwe shema iyo tiparira ivavo vaidaro vakati vakazviona muzvione kuti munhu wenyu amofunga kuti akati vamuklasi menyumweozi muklasi ndo zvati chimwaizvi
muclassmate zati ndianenge akareba hatizvezvizvi manje kunongo manje ndochikomana chitoko ichochi zvamongomona hazvina basa zvakuewa zvokutupika uri kusimbisa iweya zvimochibatane bababa chegai right saka wakabva kuchikoro ndabva ndichimuvhunga ndikati naye mwana uyu zvokwadi machipisi utamazidai chitovhura zvikanda kutora ndoritora takuvigira nesmastondido zvimwe ndopawo mukudzei zvimwe ndavigira muku kwete zvimwe ndopawo mukudzei iwe mukudzei o ipoloni ndikwamama hazvindiri specifically ndichadhai chomwa chanzispecifically chakatanga inini bva chanzi ndichadhai aiwa indononzi fefai ngandikupewo ini omuku ida charamba chiti chanhinye changu tachadhai chitanga chabudiswa kuinda kuna dhai uinda unazvokukoro uzvitengeti ziri kubuda ndebvu shamwari aitasifuya zinokura slow very very izamuzvida aidambomatesa ndindikanzi ndisilima zindoda kutesta ishiko mabhisiketsi korikubuda kaponi korikubuda kaponi tenge kofi tangoti wanzusala mabhisiketsi andani maburi anda kukura semaburi makumangani maviri wakahei mabhisiketsi iwa unorya kuchikoro wotondipa vhesi yake saka ucharya mabhisiketsi saka toenda nawe mabhisiketsi umwa papa gai zvimwe zvazvisiri nemaikira ndada ngokuredzai kuti dhai ndamuona ndamuvigira mabhisiketi ndada musiwazve tamuvigira mabhisiketi nezvimachipisi mwana zveuakada chiyekera unobikwa dava tondoviga chidaidai tora mabhisiketi ako nechikasiketi dava totanga kutomwa wakapesa uchimwarini kuchikoro wakumwe mamakasiketi muone kumashoko chimwa changolamazepoga ndonyongola zvese saka uchaendine mabhisiketi kuchikoro handifanawo unorevesa rewe asi apa ndolasha aiwazve ndonevamuzokuita kuchikoro seni azotiti mhako zvamatonezotima ndakufiliwa ndangambofiliwa gore riya rakazodii rikabva riye ndakaudza wakati andinozofiliwa mira igore anoti mukomana akawana mari yake haadi kufilisa anoti mindifilisa zveusa parikuenda pabandingerisa njere mari yekubudisa murume kuzviitira inogwadza yekuitirawo ush ikamuti zvifilisire zvinonako akaranga katenga polo haunoturi kwamasheta chero akana yakaenda aripo aya aripo waya polo ese aripo polo yazarekanetsa kupi anyway guys bye bye gaitite zvekumbona unopekedzwa murengi kurengi kuita muswa 6 kurengi kasira kuya